Paulo Mwazha wa Afrika ndiye akazi na profit deni wenyika England muchamuona akapupurirwa nezake na profit garage wenyika Ethiopia akapupurirwa na profit nete wenyika za Armenia ndiye Paulo Mwazha wa Afrika akataura achiti chechi rino muno muZimbabwe kana nakura richasvika 3 million muno muZimbabwe Afrika yetu saka mtiona zveshe zvikana ndikafamba paipa ndichidedzera imu 129 ndikasvika pana bisopi trader bisopi yako inobva yakubuda utsinye saka zvakanzi muchaiswa matoro kunoda kwezita rangu vachakuroema kunga vachivhurwa nekuda kwezita rangu chechi iyi yakaoma iyi ini ndakanga ndisingakuziva Paulo Mwazha wa Afrika nezaidziwa nevarangeni ndakanga ndisingakuziva ndakanga ndisingakuziva When